chaos in the ruling party ZANU-PF at a time patrikona kuti they are cause you call up mass citizens for my national protest on the 31 July. But we are seeing the government is trying as much as possible. The ZRP police as well. But iwe pangwa ichistopa no convince vanhu kuti aiwa, let us resolve my disputes in silence. Not zvokuita mhirizhonga. Sapena mashikobuda panguva inei anoonekwa kunzi there are people who are rallying for VP Constantino Chiwenga. But yes, it might not be today or it might not be tomorrow. But Chiwenga is going to be the next president of Zimbabwe. Sapena mashoko anoda nyoko panguva inei. Mamwe abva kune ma-retired generals. Mamwe ari kuuya panguva inei achitaurwa nema-activist. Don't for subscribe or like on the bell icon. Tinoda pahendo Isaac Makomich anoposta VP Constantino Chiwenga nemutungamiri wenyika sezvamuri kuona kudanyira achiti VP Chiwenga is the next president, even zvikava zvemuna 2030 or before or after. Zvimwe zvese kutamba nenguva kuya kuchidyirwa mari nevanhu, but ivo vachitoziva kuti Chiwenga is next. Uyo anonzi Chiwenga musamusaiza, uyo anorema, uyo plus hapana game yaasingazivi. Shongai zvenyu shumba murambwi, then pamunenge mazosiyirawo mukanya wotangira ipapo. Ndo madevelopments anobuda panguva ine achitaurwa nema-activists. Toyapa hendo ya-retired Lieutenant General Winston Mapranga anobuda anyora achiti, as a retired Lieutenant General, I state with confidence that General Chiwenga's path to the presidency cannot be denied. History has its own discipline, and the leadership will ultimately follow the course that the nation already understands. Even those who resist it know, in their quiet moments, that General Chiwenga is the next president of Zimbabwe. Doma developments are kubuda panguva ine, aruya panguva ino achinzi aiwa VP Constantino Chiwenga, whether you like it or not. But panguva ino they are making sure or they are giving hope kuna kugara nyika yeZimbabwe kuti Chiwenga aiwa achatonga nyika yeZimbabwe. Tudze mafungiro enyu muri kudi pamusoro these developments. Nakomese kuchemedu mafungiro enyu. So subscribe or like, punch on the bell icon.